kwakanzi rume risinganyepi hariroori. Ndo saka varume vachinyepa, nokuti imi kana vakasakunyepirai kuti ndinoshanda kwakati, ndinodhiraivha mota yakati, hamudi. Munoti tiri kutsvaga hasi weklasi yangu, tiri kutsvaga anomecha standard yangu, ndiri kutsvaga anomita criteria yangu, ndiri kutsvaga type yangu. Type yenyu ndo yakaita sei? Vasikana variko mazuva ano, vakadzi variko mazuva ano, vanotaridza kuti munhu ane chiimpoketi, vanotaridza kuti une mari yakaita sei, vanotaridza kuti kudhiraivha mota yakaita sei. Saka hamungasvori varume ava kana kanokumbira mota kuna bhuru wake akakuya achikubhilivhisa achidhiraivha motikari, because chero vakuru vakataura kuti rume risinganyepi hariroori. For him to win you, abva kuti anyepe auye nematricks ekuti wangu ndozimota rangu iri wangu, haandiri CEO webhengi, haandoshanda pakati, iwe wobva watapirikwa, wobva wabhilivhiswa handitika, because akayachikudza kuti wangu ini ndiona ndiri bhirita, ini handitoshandi wangu, achiuya kuzokutamira everyday netsoka, achiuya everyday achikudza kuti hasi ndaona mari wangu izvo zvini kutoshandira mumwe munhu kana contract yazo kana atozotambira nesizopuwa tozopuwa mari yedu tikupewo, handina mari yemusoro. Vasikana vemazuva ano vakadzi vazana infect havadi, vanotarisa pane bhegi, vanotarisa kuti munhu akamira sei, handiti mashona. Saka varume regai vakunyeperei. Ndo saka even varume vachizonyepa kuti handina mukadzi chaiko chaiko kumba iye ainaye, nokuti vakaona vakachistandard game ichi, vakatoona kuti vakadzi vanoda kunyepera, vakadzi vanoda kunyeperwa, nokuti ukaenda nezvauri chako neriu yako chaiyo unokandwa pasi pebhasi, audiwi. Handi nana fombo vose anenge achikuti you're not my type, hi, you're not my class, you're not my class. Saka vonyengani, saka vodanana nanani. Rume risinganyepa hariroori, regai vanyepe zvavo kwauri iwewo. Kana wanyepegwa pachitangwa amboinvestigata kuti ndizvo here zvandiri kunzwana kuti otherwise kunyepa havaregi. Kunyepa havatoregi, nokuti vakasadaro havawini. Ndangoti tionesana tisikurwa bagaisi.